Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno wakubvumbi ipapa wakomana wanhu wari kukurudzirwa kuti kwaigonyorai matsamba anoenda kudare reparamende muchiramba nauyo kuchinjiwa kwebumbiro romutemo iyoyo kwainyorai tsamba dzomhandiwe dzakaita kuwanda pokare munhu mubodza anokona kunyora chero zhinji chaidzo oendesa kudare reparamende ikweyo rekai tigoona kuti zvinotikaira sei pokare kuti zvichaitika chere uku rutendo matinyarare nyasi agozobvuma pachena kuti tagwirei kwaende munhu anga ari kupa vanhu mari kubhadhara vanhu mari kuti endai kovhiringidza padande mutande muchirakasha fani kwaye anenge ada kumuvhiringidza iye aibva andotumira vanhu kuita kunge munhu ari kukaisira imbwa wakomana pakanyangara rekai tigoona zvedu kuti zvinopera sei mazigi matsva aburitsiwa nyasi kwayatomo izvezvi mumabhengi nomumichini inorutsa mari pamadziro ihama ATM rekai tigoona kuti zvinotekaira sei iwo wakuru vari kuyaburitsa vari kuti aiwa ndo masvinu iwaya kwaye kunenge kuino mazigi 10 bepa rino mazigi 20 ndoro 50 asi chiri kuramba chindohwadza iyo zigi yavo iyo vanoreketa fani iyoyi inokona baa kutenga pasipoti inokona baa kutenga mafuta omotika pazviri izvozvo basi ndipo pano kunyepai kutoti aiwa paribe chiripo kutamba hedu kutandara tichitandadzana hedu nokupedzerana nguva hurumende yagoburitsa ipapa ikati kuno magweta makambani magweta mashoma munyika hanzi ndo achaita basa rekuchinja kubatsira hurumende kuti ichinje magwaro anoratidza kuti muridzi wenzvimbo mbani matitle deeds pachirungu wakomana kuno ipapa magweta abva aita kun'ara waburitsiwa saisiwa mukanaka wabva waita kutanda utotenda wamhanya kudare kuvakuru wavo Law Society of Zimbabwe wakati aya chirudzi chakadando zvatanda sei zvauya sei rekai tione ipapa kuti zvichazoperera kupi tinenge tichizonyepa mapurisa oZRP ari kuti abata munhu anonzi Junior Kadira ano makore 38 pachirungu ano mabhotoro obhurongoma mandiwo anosvika 700 chaiwo aiwa anenge anewo akatadza kutengesa kubhadharana naye zvisvinu eka madhira acho ukatadza kuburitsa mari chaiyo aiwa vanokutengesa wosiyana newe rekai tirambe takaringa kuona uko wamwe wanoita zvokuringa nyika dzopasi rese wagototi muafrica muno Zimbabwe iri pachipfumbamwe panyika dzakaita kuvhiringika dzino vanhu varibe mufaro unobva wanatsa kuona kutoti pakanyangara chaiko rekai tione kuti zvinopera sei tiribe kuziva kuti vanenge vachinyatsotarisei pokare wachibvunza vanhu vakaita sei kuti wagoziva kuti tino mufaro chere kana kuti tiribe ZITF iri kuti iyo kwaita vanhu vanosvika 550 wati vachauya koiratidzira zvavanoita mabasa yavo paZITF tikati zvisvinu dai zvaenderera mberi apa vari kutengesa foja kwaiye watengesa izvezvi mamiriyoni omakirogiramu 67 pachirungu pokare kwainjo mari inoita mamiriyoni 197 $197 million pachirungu aiwa tiri kuti makorokoto ipapo uku tikaringadzo mutambo wafana wanomhanya wachipanana chimuti waye wachimhanya raundi ribodzi waiwapinda wakwanisa kuenda kumutambo ichaitiwa kuBotswana inonzi World Relays tikati makorokoto kamu kamu mazviita tikaitione ipapa kwatodanidziwa kuti wakomana makambani dai agoitawo tusvinuka abatsiridzawo kuti wafana iwa waendewo wari wanhu
warambe wachiziva kuti takatsigiwa heno kuti zvichaitika chere nokutoti palibe kana mbodzi atareketa anozvazvo kubva pawagonzi wari kuenda kumutambo iyoyi. Tikaringa mutambo webhora, Herendauzi yajiwa Nongezi Platinum nokabodzi kwa0 ipapa. Benjani ari kuhwadziwa Fani heno kuti achararama chere kusvikira apedze mwaka webhora iwoyo nokutoti ipapa chikwata chache chatadza kuhwinapo kare kwaye chakadhirowa mandiwe kochitanhatu. Unobva waona kuti pano nyaya apo takamunyepa kuti iwe gori kakuseenzesiwa akati ndinozvikona ndiri kudiwa nomunhu ano mari. Kuno mari yonga ichiendekei kotamba ipapa muone zvazvinoita. Ndozvinoita yavo izvozvi. Ipapa wakomana wanhu wokubulawayo wari kusaya kuti woita sei. Kwai mhuri yokwandiweni yagoti mambo ndiweni kuBritain kwaari kuku heno kuti achabenhuka chere rekai tiise mumwe anosanobata nzvimbo yache ipapo kusvikira abenhuka. Wamwe wagobvunzana kuti rinobudika sei zuva rimwe riri bekudoka. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ticharamba takaringa apa izvezvi tikaringa dzopasi rese kwai muSouth Africa waakuchinja wari kuzama kuti wachinje maitiro anoita akuerenga mari yokutengesa nayo peturu. Rekai tirambe takazviringa izvi. Kwai wachapedza gore rinouya mwedzi wakurume chaiwo. Tinoramba takaringa apa. Kate Matlala kwai anokona kuendesiwa kuPretoria nokuti wari kunziwo vanoongorora wori wari kuti wari kumuda kuPretoria. Unosaya kuti kohoko chii chiri kuitika. Rekai tirambe zvedu takaringa apa izvezvi. Kwai South Africa yazotambira manje mishonga iya yagonzi inobayiwa munhu kairi pagore basi kuti achengeteke panhau yechirwere choshuramatongo HIV. Mandiwe pano nyaya apo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Hurumende yemuSouth Africa iri pabasa kureketa kuno. Sajenti Fani Nkosi hede pakaita kunyangariwa kani pakaita kunyangariwa ariko ikweyo waenda kufurufusha mumba mache wakabata pfuti wakabata zvakawanda pokare nomagwaro anga asingafaniri kunge ari mumanja mache. Imi pano nyaya apo. Rekai tione kuti wanopera sei. Akamboita mutungamiri wenyika yeBotswana Festus Mogae kwai ari kuhwara wakomana arimo muchipatara kuBotswana ikweyo. Rekai tione kuti zvinodini zvinoperera kupi. Apawo izvezvi mufana anonzi Kanye West uya gonza achadiwa ba kupinda muBritain inonyaya yekureketa kwache. Pokare kwai pamukamwa pachepo paita kuti vanhu vazhinji chaivo vari kuhwara wasaya kupora wasaya rubatsiro. Rekai tione kuti zvinodini. Ipapa nyika yeFrance kwaiati isusu taperera pano goridhe redu rese taakuribenhutsa kuFrance. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Tirambo kureketa kuno hagototi wakomana nyasi Irani iri kuparara ndiriiparadza iri kusimuka bazva chose. Rekai tione mhandiwe kuti zvichadato chere kana kuti panenge paribe. Tinoramba takaringa ari kutoda kuti ngawamanikidzire wanyore dhiri naye kuti wareke kugobhombiwa. Iyo Irani yacho unenge kutozviita kuwanyepa chaiko kutoita zvekutoti itai ingidzirai nokutoti warobva watoingidzira kureketa pwito chaidzo dzokushora chaiko kusvino. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Wari kuzvitemba. Rekai tinoramba takaringa. Ipapawo pokare Mabuja aiwa tagumira pano kwanyasi ndini wenyu mhandiwe onhau.